Update about the silent protest Monday 23 June 2025. Sezvinoonekwa nyika yose panguva inoi vadzidzisi avo varairidzi ungava muzvikoro kana kumayunivhesiti havasi kugutsikana nemhuri yavari kutambira kubva kune the government. Panguva inoi voita masilent protest inoda kuti unoziva kuti vakapinda mumastreets aiwa panguva inoi unoziva kuti upenyu hwavo unoenda muna taisirawo, but panguva inoi vochiexecuta another plan yavari kuti silent protest yekuti vanokupinda muklasi hapana kudzidziswa kunoitiwa, hapana kana any conduct yavanoita nemwana ndokutosubscribe or like on the bell yakuti imina Amalgamated Rural Teachers Association vanonyora chiti they silence us when we demand better salaries, they silence us when we demand decent classrooms, they silence us when we demand the right to protest, but expect us to speak in the classroom. We are not robots to be switched on and off at will. On Monday, we enter classrooms, but we say nothing. This is our silent protest for a living wage, the right to collective bargaining, freedom to speak out and protest injustice. Teachers, let silence speak louder than words. Ndomashikwaruka chiudza munakagwari chini panguva ine vachiudziwa teachers vadzidzisi vachiti aiwa tika protesta munouya munotibata munotisunga, aiwa tikada kutaura kana kudimanda our rights kana kutaura kuti timirire kodzero dzedu panguva inoi ndinoonekwa kunzi no intimidatewa panguva ine tinonyangariswa, but panguva ine vari vachiti tauya neanother solution to this issue. Iri kuonekwa kunzi vadzidzisi panguva ine vari kuonekwa ava semarobots, vari kuonekwa sezvitoyi ava zveZanu-PF yekuti vanenge vachiswitchwa on and off but pasina kana muhuro yavari kupiwa, but the government will expect them to speak in the classroom. Masvika ari kubuda panguva ine tikuona masilent protest zvatanga anova yesterday panguva ine vanoonekwa kunzi vadzidzisi vanga varimo ava maclassrooms but pasina kana zvavaita. Maprotest iwaya ari kunzi let them speak louder than words, ngaramba achikontinya. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi muna comment section medu, so subscribe or like, hit on the bell icon.